Zvisi ndadzoka zvakane dzimwe nhau dzikuridza kuti kwandikuta kudai nyaya yekutanga ndanayo ndeyaQueen Tate. As usual, who doesn't know kuti Queen Tate when she decides kuti nhasi ndoda kumbonana naNiki vanozviita zvisingamboiti zvonaridza vadizvo izvo. Tochindaba nhau yekuti Queen Tate vachitaura nhau iya vachiadresa Solinda. Apa panhau yenge yabvira pakuti isi Bev vachitaura nyaya dzaMaipondo. Asi kuti pakuti live stream akasiyana Solinda ndovakubva wanyorawo vakati aiwazve know your worth. Vamwe vanhu vari married asi varikumbira 50 pounds ndofunga yefiwewo. I'm like, I don't know who is being referred to parapa kuti Maipondo iri kauti siBev. Vanhu vazhinji vakati yo vari kudenha siBev. Zvikanzi no maresha Maipondo ndo vari kuma +44 ndo vari kure honzi vari kuda mari yefiwo. I'm like, I don't know kuti vanga vasayosei kuti hanzi vadachi mari yefiwo. Ndokubva zvanzi nevanhu alright. Saka why madi madzikisira mumwe mudzimai ndokuti tinofanira kuti achi uplift nekuti rimwe eyebrow rinenge rakabuda zvakanaka rimwe rakabuda rakabhinda. Saka munofanira kuti uplift each other not kudzikisira one. Vanhu mumacomment section kana hazvina kushata. Tochibva ipapo tobva taenda panhau yani yaQueen ndobva watora nhau iya vakati aizve haikona kudero haikona kuseka mumwe muchidero. Hazvina kushata. Ini little did I know kuti nhau iyi ichapirigudzwa yoinda kuna nabhodhisi Dadhesi naBhuti Titanic. Votanga kutaura pepe macho panikatogwa gozi Queen Tate havana ekeraka havasefi mawedzi vanongoti mpfo zvose zvanda zvichingoinda. Saka ndobva vadi vazochifondera Dadhesi. Dadhesi was not having it ndo pandakaona pamacomments kana kuti nepaingirikini zvakare nepandaiwa hangu aita live here sitana uya wotenga kuti mutana kuti jana takazoditi no Queen Tate mazoresho kuramba muchitaura seizvozvo zvekuti zvokwada tikura nema how do you feel muchitaura zvakada seizvozvo zvikanzi wasati zvakada seizvozvo square. Saka kana ndizvi kuti square chino kuti Queen Tate anisa ndozoti vari kuiwana information yekuti uyuwo ikira sitana Dadhesi uri kungochengetwa nani na Solinda aliziviwo. Solinda yakati too late unoreva nemaiwe ndobva vaenda ndokunoti aiwazve mai makuda kundijairira ndobva vaisa nescreenshot maiwe chikotanga kutenderera mukati mumastreets. Anandani izinto is very delicious guys. Zvikanzi nevanhu vanhu manje vanokupedzera shamwari Queen Tate hatomboitwa zvokuita zvikanzi wagona zvikanzi aiwa anga asingade kuitwa setana pepe ndofunga anga akatobhoekana pamwe amutofondera in a wrong time or wrong mood wrong way. I have no idea why it happened like that. Asi ndozvimwe zvinhu zvandakaona kuti the queens of the internet ndosaka nhasi takapfeka zvinovaima zvinoita sokuti queens mwana manje nekuti uyandanzora sanzi vakuda kundijaira itai stayed. Saka mero kuti nyaya yacho ichazoperera kupi. Asi tichiri ipapo zvakare mambo dudes ndokuenda ndokunokongratulita kuti aiwazve muri kuzviziva here kuti musi wa9 iyi vhidhiyo ndo yandiri kudzoka nayo mune chikamu changu chinotevera.